Bacha camera caprice, what's the techniques, what's the colors? What is sissy? Ha. You know say, angaona muziki kuti nguva yacho yareba. Akati mwana yekutambudzika zvapera. Mufunge shevanopukuta musodzi vanerima vanorisa nyerere zvapa ukapana tichamisa ari mango mandoramba tichifa yedu mbufarao ekani mbufarao ekani mbupemberao ekani mbupemberao ekani mbufarao ekani mbufarao ekani mbupemberao ekani mbupemberao wachabva kule atingashandira mahara simba ringaperere mahara ava mabara kushingirira mahara ndongo yekunakirwa nakirwa usati niwe ndichinakirwe nini rega ndinakirwe mora mudenga farao rega ndimbufarao rega ndimbupemberao rega ndimbupemberao rega ndimbufarao rega ndimbufarao rega ndimbupemberao rega ndimupemberao standard angaona musiki kuti nguva yacho yareba. Akati mwana yekutambudzika zvapera. Mufunge shevanopukuta musodzi vanerima vanorisa nyerere zvapa ukapana tichamisa ari mango mandoramba tichifa yesu mbufarao rega ndimbufarao rega ndimbupemberao rega ndimbupemberao rega ndimbupemberao rega ndimbupemberao rega ndimbupemberao rega ndikupemberao wachabva kule atingashandira mahara ringaperere mahara standard ava mabara kushingirira mahara ndongo yekunakirwa nakirwa usati niwe ndichinakirwe